efanele ukubonga kwami tata uqobo lwami nakho konke kwami ngiyadinga doni nakuwena efanele ukubonga kwami tata uqobo lwami nakho konke kwami ngiyadinga doni nakuwena doni nakuwena efanele ukubonga kwami Yantisukholwa kwami thatha uqobo lwami nakho konke kwami ngiyavuma ngijulise Nkosi uthandweni lwakho yantisukholwa kwami thatha uqobo lwami nakho konke kwami Doni na kuwena wakagara baba amen iti ndi nokucha ka nenguva dzose haleluya ngoni dzako dzakunda muyedzi unosimba kunditungamirira
pachena Hallelujah. garane chikuimba vhesi iyo ndinokutsvaka nenguva dzose ndinokutsvaka nenguva dzose ngoni dzako simukaiswira moti ngoni dzako dzakunda muyedza dzakunda muyedza unoziva kunditungamirira hakuna mumwe anogona kunditungamirira pakanaka Jesu parima napachena parima iti handitye kana uri pedyo handitye kana uri pedyo Mwari namu hairemi nandichemi handine namo naikokufa handine namo naikokufa ndokunda kana ukereka ndokunda Bible, can we just commit our lives to God? Jesu makafanira kutuamini. Jesu makafanira kukutswa. Andishke Mwari kana uri pedyo. Love you, Jesus. We love you, Jesus. Andishe kana uri pedyo Mwari ndinokunda nokutugereneni andishe kana uri pedyo ndinokunda nokutugereneni moyo wangu uyu Mwari unokutsvaka nguva dzose nokuti ngoni dzako dzakunda anondiedza ndiwe wega unoziva kunditungamirira parima namachena garaneni. We love you, Jesus. We love you, Spirit of God. Hallelujah, we love you, Jesus. Hallelujah. Pane vari kufara here miimba yaMwari, can we all rise? Ngatsisimukei, ngatsisimukei. Yes, timbona maoko mudenga evari muno. Wonderful name of Jesus. Timbonzwa mheremhere yevari muno. Mheremhere yevari muno timboinzwa tinzwa. Timbonzwa mheremhere yevari muno. Yes, farirawo waumire naye. Farirawo munhu waumire naye. Farira munhu waumire naye. Wobva wamutaurira zvinyoronyoro
Usatikanganisiwo. Face yako ndaphinda ndayiwona ukuthi urida undikanganisa. Yes, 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 yes. Arukufara. Wonderful name of Jesus. Jesu bakanaka.
Hallelujah. Uripa pochingotanga kunamata kuna Mwari. Chingona mangono ngotaura kuna Ishe wedu. Iye wakutendera zvekare kusoka. Mukotekwa rino rekusongana. Aongwe Mwari wedu ngasimudzirwe. Ngapiwe mbiri nokuti anoshamisa. Ngapiwe mbiri nokuti wakanaka. Ngapiwe mbiri nokuti ndiMwari. Iye asingashanduke. Iye angarizva nezuro. Ndozvaari nhasi nakusingaperi. Ngaongwe Mwari wedu. Ngaongwe muchinda werukare. Nokuti ndiMwari. Wakanaka Mwari uyu. Wakakodzera kupiwa mbiri. Wakakodzera kupiwa mbiri. Nokuti ndiMwari. Muzita raJesu. Wakanaka Ishe wedu. Muzita raJesu. We glorify your holy name. We glorify
apostolo mangwanana. Kawamba mwari wedu. Kawamba tambamile. Kawamba mchina wanukare. Awakanaka mwari wedu. Keep on praising him this morning. Keep on praising him this morning. Just say a word to your God this morning. Alguma coisa para seu Deus. Pray unto the Lord, worshiping him. Ora para seu Senhor. In the name of Jesus. Machita Jesus. This moment, let me invite our international youth leader to come and open this service with a word of prayer. Vamos chamar o